Really say guys for the people. Oh my god, let me gist you. Kana ndati gist you it means kuti ambokuudzai zvakaitika. So mundoona apa ndakarwa nehope ndakasebedua. Background yestory yangu yakaitika apa ndeyekuti ndine client. Okay, can you come kuMalawi so that tionesane zviri paground kuda kuvakwa. Kati, oh my god, Washington, there's a client wadi akatibata akataka zvakati saka ndapota haatojoka ndobva because vakatanga kutibata last year ndobva wambonyarara ndobva wazotibata futi this year vakati muna June ndoda kuti munge mauya kupi kuMalawi. So guys, for the people, Washington didn't have a passport. Tikati nomaje toita sei kana washasina passport. Kati Washington, this was me, ndanotora passport. Washakamboverengera washaverengera pepe ndikati uchaona kuti passport yao ucharamba uchiverengera wanegora uchiverengera passport uchazozvidemba chete. Passport ndobva azotora passport ya guys payakanzi chibuda ingada kubuda. Ndakaita BP serious guys for the people. Apa hangu ndiri kuita video yangu ndichita voice over, I'm showing you zvangu ndiri mubhazi kwatati trip yangu because inini like I said before ndawanzoda kuti nditaure gwendo ndasvika because hauzivi mhepo dzinogona kusumukira zvokwadi dzinosumuka dzine mawinds anenge ari very strong. Saka papa muri kuona apa ndichiri muZimbabwe apapo tichifamba tichiona nzvimbo dzese apa tatakutokususwe ndokubva Washington adi abuda tora passport yake ndikati thank god matickets edu ndobva atengwa ndobva tangotumirwa namba yematickets edu because I remember papapo tafanira kuya tiri then mukudze akabva andijoina baba akati aiwa chimbodi mbofamba muku achimbori cover achisimba unaye kuti njere nepfungwa nenyama zvidzokedzane nekuti kana akangani wakamboseka zvoita zvinani usanyanya kufunganya ndokwati singati okay bandataura client kati ndoda kuti sei ndiuye nebrother yangu pane kuti ndiisiye because ndiri kufamba nayo mazuva ano kati no problem uyai zvenyu hazvina mhaka because haugoni kuita kana masvika muri 3 makati toda kuya tiri vaviri. So ndo zvakaitikapo then tobva tabva kugoka kwandaikudzai kuya I thought kuti bhazi richasimuka na7 dzeusiku. Unfortunately zvakanzi bhazi rinosumuka na7 am. Ndaida kundoti ndikasvikawo marire ndozondofirirwa chimusoro changu ndofambawo ndakamenyukira ndakaiswa malasha anenge aita kubhururuka senhenguri zvakaramba zvondakaya netsiye imwe vanhu vaMwari yaibhuruka iri imwe iri pasenda imwe yange yabva imwe isati yabva ndikati ndoita sei I don't care, let me just go. Zvimwe zvichirega ndisiyane nazvo tiite zvekuinda kubasa. Tadii paipa tapinda mubhazi edu actually satamina mubhazi mangwana acho makuseni 7 am dzatakamuka na5 paipa vanhu maMwari kwakati abata achina yemakosho nemhaka yekuti takandozondorashana naWashi Mwari wendakati nhasi ndinosara ende ana yangu yairova ndikati nomatiketsi akatengwa hino tichaita sei. Ndaitya guys ndikati tichatsangurwa nemunhu because takazoenda kunotora taenda kunomutora paipe Washi taenda neimwe road yese washava neimwe road yese 6:45 isanzi 7 bus inosunga na7 o'clock 6:45 dzakachatipa tichitupu tichitenderana kuti merry go round tichidzingaira tiripo ndikati zvina kushata ndobva tafonera kuti zvaitika kuno ndobva wafonyera vanhu vamabhazi vanozova nawo kuti aiwa vamirireiwo ndobva saka vamwe tata kuupdatana kuti tapa road yakati tapa ZBC tamuna Robert Mugabe kusvika tasvika tikangoti tichingosvika ndobva video yacho ndatoedita by mistake ndakamanya zingambotoiti Notion ndiye akatiperekedza. Thank you very much Notion my brother, ndiye akatiperekedza akamuka na5 akauya akatiperekedza kunosisiya kupi kumabhazi apa pasuswe pachechi patatopfuura napo tichitopfuura takananga Nyamapanda vakati aiwazve next time mufanira kugadzirira kuti isusu hatisimuki usiku tinosimuka early in the morning ndo patinosimuka kuenda kuMalawi. Who knew? I didn't know. It's my first time as well. So tadero paipa takanozobata bhazi redu tichibva tapinda hatina kana mbokwanisa kuwana nguva yekutenga mabanana kana kutenga zviwitsi hatina kana mathings zvawo hatina kana mvura. Ini zvineyo ndakanda kunyumwa ndakangotora chigubhu chemvura ndikangochisa kupi ndikangoisa muchibheke changu ndotanda ndingori nacho chigubhu chemvura icho apo. Guys, let me tell you, if you want to come to Malawi, I'm advising you in the name of Jesus, famba nembuva. Ini ndachangoti korisesi tichaitirepi unosunga zvokwadi usanyanya futi kurya because ukazohwa mudumbu zvinogona kukushatira nekuti sitakabva kuyekera kuHarare kusvika tasvika muNyamapanda hatina kana kumboita stop. Takaita stop tasvika pabhodha Nyamapanda kuti ndopa takaita stop yedu kuti tinzi wanda kurisesi ndo zvakaitika ipapo.
apo mubhazi edu mataiwa tiri apo I think tatatosvika panyamapanda apa tatatosvika ndopana because ndaitora zvimaclip zvangu zvidero. Guys, for the people by the way, I met mashemarians anga arimo mubhazi, ndo vamwe I think vatotofamba vari kumberi vakati shema zvese ndo vatatotaura nawo nyaya vanhu vandakasangana ndo mukadzi uyu ane grey ndoda kumutenda wakandipa banana vanhu vaJehovha ndandawa nezhara kubva wasvisvi here makuseni kusvika tasvika kuMozambique kupinda muMozambique raingomira paninga ramiswa nepolisi uyo ndiwashu uyo aitotaura po regai mumbowa zvaitaura passport. Guys, Videos. So apo guys, for the people tatadhindisa mapassports kubhodha rekusaidi reZimbabwe and Mozambique. So ndasazoti kuti usvika kumalaya notoda chidhindo 4 apa ndana kutovhura hangu peji yangu ndichitonakirwa ndida kudada because ndakapedzera kudhindurwa nokunga 2023 ndoba ndakambopedzera kubudawo muZimbabwe. So I was just excited and ndada kuona kuti pakanzi Cubana here kana kuti pakanzi Kobana kana kuti pakanzi chi that was the stamp yeku Mozambique. Zvaitongondinakidzwawo zvangu but anyway enough yekumbodadadada ipo ndozvandada nzokanzi Republic of what ndainyatso kuva iga kuti vakati kudi still kuchabwino here I don't know. Then apo manje I was just showing you dzimba dzekupi dzekuMozambique. Discover kuti Mozambique vanofarira dzimba dzakaita idzo dzakaita sezviparapeti dzinorasira imwe side kana kuti one side kana kuti two masides asi zviri zvimaparapeti. Those are the most houses andakaona tichibva from border side rekupinda muMozambique uchibva kuZimbabwe kusvika tasvika kuti kunonzi kuTete. Then apa ndo pataiona that clinic you remember very well patikanga tina mukudze kuti kunyamapanda kansela veikokoko vakatitora tikambofamba kupinda muMozambique nemota yangu chaiyo ndiyo tikapinda nawo because tatine tsamba yedu uye tatina kansela ndo vakatitaridza kusvika ipapo ikati petrol yangu yapera chirega ndese ndidzokere. So apa akuona kuti saka kumberi kwakaita sei guys ndaigwadzwawo mutsipa nemusana nehope zvose nemaziso aingu aigwadza ndofunga mazvino kuti masangu ndakarembera nehope but ndaingoda kuona kuti after that hospital clinic yatikaone kumberi kwakaita sei aingova mamisha ega guys for the people handikunyebera misha ega kwangotofanana noone kuZimbabwe kumwa misha kwacho nikoko but I think kunopisa. Takatombona mumwe mende yavanhu kati imi vanhu ava vakakohwa here hakuna zhara here gore rino vanhu vaZimbabwe kusaidi kwekudhuze nekubhodha ukoko ndozvandaiona zvangu ndichiona chase saka ipapa I think ndombomira pakumbokuradza matondo because haanga akawandisa matondo acho mungasawa munhikwi. So apo guys amanaka ndati mubhasi ameno this guy akangokwirire piwo murodhu akati andimoratidza face yake I don't know why vanhu vachidero akapinda mubhasi zvakanaka ndakafunga kuti mweya ndindaukwa ndega wakasvika mene kuti wanga abvepi ndobva asvika akabvisa masokisi ake akabvisa mateka ake anga akapfeka ndokubvisa masokisi ake ndokutanga kukwenya shoko yake. Mwari we kana munhu unoza ukafamba asingaiti kana kuti wane mazuva uchingofamba kana kuti hamene kwangu ukaenda but usingachinji sokisi rinonwa because mushango mune makuvara mabikika wangu achakufu. Mwari we ndakazowa wangu akadzi wangu vari pamberi vakati murume watikwadza unodzaka nguva iyi nemhaka yekuti iye pache zvakaratidza kuti wangabva kure zvakazochiitika nemurume iyu pakazopinda mapurisa. Vanhu vaJehovha muMozambique munomira polisi ndabvuma zvangu kungodaiwa watosvika bloko hakuna matogeti ndozvino ndakanotisa ndakuona togeti ndakatanga kuona ndasvika muno muMalawi kusaidi kwekuTete ndati kuchibva kuMozambique uchinda kuTete handamboona togeti unless ariko kusaidi unonga ndinoenda ndikuona namaputo nekumwe kuna nabhera maybe ariko but saidi ndikapfuura nako kwakusina asi poto tinongo
takangokwikwidza tirimo imomo apa ndandotonyangadzwa ndotsva ndobaikana ndabvisa mazijuzi ese murume yangoripo ndichindoshaura ndoita seko ndomuudza sekuti pfeka sokisi rako watikuvadza ndakazoti ndagara ngati ngandisataure ndohwava mumadza wangu aripo chimutivhurirai mawindo murume watikuvadza uyu ndikati ndafunga ndindoga ndazviwa kuti masoko ndikati wanga abvisa masvokisi ake vanhu vajehovha kuda achivahwa ndobva ati chirega ndase ndibvise ndimbokwenya shoka apa waidzinon'ona ndikati nai jehovha murume azviwere kuti hwema huri kubuda musvokisi rake hahuchaiti ende ranga chiratidza kuti rava chitovo chaicho kana mboita anonge akazozvona kuti avakuvadza vanhu akazobva sure kwatati kagara akazoenda mberi ndozvakaitika ipapo mubhazi mamo makakuzoti futi makwira vamwe mai varimo vaingoti vakagaragara kuti pasipoti ndikati yarasvika here vanhu vajehovha pasipoti yamai vachinguru vabvirira kubva vachipinda pabhodha remozambique kusvika yazvita kuti unobata bhodha rimwe riri kundobuda kuti tibate mali kuti vachingotaura pasipoti ndikati kuda varasha pasipoti vari papo ino vazvifambisa sei ndakandotoita bp navo ndotowahwira tsitsi ndobvunzawo vanhu kuti vambodini nekuti vaivharira bhazi rese asi kwarata tabva chakanaka takazvinyararira pasina kana rusha kungwaudzwa mubhazi mumo ende vava vasingagari pasi mai vavo tochibva ipapo kwakazopindawo futi chimwe chikomana chaiva nemaearphones mwari bodo sori achitaura achidanzira kusvika pekupedzisira mozi wakana wangu watonyara wakafizuka kungopira munhu une energizing wakangotomwa energy drink rake bhusitaka munonzwa kunyangadzwa kusvika pekupedzisira saka uyo ndo some of the houses andaiona hangu kuti tiri kusaidhi rekumozambique dzamukona makitchen ayo hamunozviona manje ndo hamene kuti ndofunga kunotori chikomboni here kana kuti chochori chii ndakati gai mbokuradza kunonzi kumozambique divi ratakaenda naro hazvirevi kuti pamwe nyika yese ndo zvairi obvious kune nzvimbo dzakadai kwota nzvimbo dzakasiyana hamunozviona manje ndoda kumboreurura apa tatamina hedu patakamiswa pane polisi apa hamuona number plate yakanzi mp iyo I thought nguva dzose kuti kunzi mp mapurisa ambokona isakagara papa mabhloko oga oga kusvika tasvika guys they don't joke around mumozambique kune mabhloko emapurisa so yakanzi mp ngatidzokere panumber plate yandaiona ndaifunga kuti zvoreva kuti mupumalanga ndozvandaitofunga ndikati kureva kuti zvoreva kuti mupumalanga inumber plate yekusouth africa saka ndototanga kuona kuti mamp aya akazara kupi akazara kumozambique then pandazoona pakanzi tt ndizvoreva kuti mota dzemutete I don't know up no handisiziva vanogara mumozambique ndimunga ndiudzwa kuti mp zvinoreva kuti Mozambique here kana Maputo here kana zvoreva kuti kudi kana kuti titi zvinoreva kuti tete I don't know so ndadangotaurawo ndichipupura hangu ihudofo hwangu hwese hwananga ndinawo. So like I said guys kuti azvireva kuti kana tichiona dzimba dzedu dzakaita zvimatechi wati zvimauswa zvakangodhakwa zvoreva kuti nyika yese ndo zvairi. It's not like that because apa tatakundosvika manje apa handiziva kuti zira cho panonzi pachii ndakaona kunge like it's a small town yanga iripo kana kuti kagrowth point kandakaona ndo kwandakaona kunge pane dzimba dzakati nake mukuchazviona mabuildings aripo even maupstairs inoratidza kuti nzvimbo yacho iri nani iyo yatakambodarika nayo iyi ndo zvanachireva kuti hazvirevi kuti maybe Mozambique yese ndo zvairi asiwo design iriko iriko zvayo yekusaidi kweuyu kune maupstairs nedzimba dzakarufwa I think icho chinenge chitori chikoro futi icho kasingareshi patachiri upstairs mozoona dziriko upstairs idzodzo dzakatonaka kwete mbichana saka takaiva neexperience yakanaka icho chinenge chikoro kana kuti pamwe pai ndaitoona vana vechikoro vachitoinda kuchikoro kwavo vanoziva kuzhira iyi ndonga munoziva chikoro chinonzi chii vanogara vanochitogara kumozambique vacho vane vachitoziva hamunozviona manje saka ndizvozvo ndangondiradze masaidzi ese vanhu vangatozoti kumozambique hakutomboiti hakuna kana kuvakwa kana chii kuriko dzimwe dzimba dzandakaona dzadzikanaka then kunozotiwo pane panhu pandakaona panekaiswa chimureza cheredhi haitono kuti iflag here dzeredhi idzodzo kana kuti ndove nguo tsvuku variko kumozambique ikokoko takati kuda ndive nguo tsvuku I don't know hamunozviona manje saka ndo zviripo ipapo apa takutosvika kuzvimashopshop pese pazhinji pacho pamamuona ndaenda kudaiwo so kazhinji kachoni either pakaita zvimaround about kana kuti takuda kusvika pamashops kana kuti takuda kusvika pane area inenge ine zvimashopshop sezvizvi asi mabhazi anga asingamiri yakandikwedebura zhara 3 o'clock ndisina chandasamukamwa mabhazi anga asingamiri pazvimusika zvese izvizvi ende pakatombomira papane zvimwe zvimajipe mari dzavanenge mari dzekutopenga because imune mune zhara saka you have to buy hamunozviona ndofunga ndikuda ndokunomboitwa depot remagonyeti handizi kuti vanenge vachiite chiipapo zvakaoma hazvo vanhu vamwari ava takafamba bhazi takarikwira 7 o'clock takangenga kubhodha rimwe ratakazondosvika takasvika hwasvishi
usiku, saka kondo kwatiri koko, and in only place to my ears and my eyes and my mouth and my hungriness. Tiri koko ndoba Washington azoti sasa chimbonipewo zvimari mbotengoni dzingi tikatoti zvakanaka, asi ukoko mukorona anotodione zveconstruction zvakatowanda, tinenge tori kasiti wo kambe kuti kanonzi kachiba tikanenge katori kasiti kahombe. Ndangoni kuratidzawo the good side wo kwete the bad side chete. The good side vanaro magrosa vakatoreba akatoita mukwava achingoinda zienda nakuinda, ndo panenge pakapererawo magrosa avo takutoendawo